what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako Zimbabwe manya manya dakabatesa Nasi tiri kuchipinge kana paine vanoziya mukasvika kwaChangazi musati masvika kuBetnaf Bridge ndo pamunobva makona napo ipapo makuenda kumba kwababa mudiki Dickson. Baba mudiki Dickson ndiani ndo vatafambira kuno kuchipinge kuti tizonzwa nyaya yavo kuti baba mudiki Dickson vakafambawo sei kubva muno munyika yeZimbabwe kuti vasunungure nyika ino. Sekuza kwamunoita kana muri kunzvimbo dzakasiyana siyana muine shuvirowo yekuti aiwa neniwo ndakaenda kuhondo, neniwo ndakabikira makomrades, neniwo ndakabatsira makomrades mubasa ravaiita kubhesi rakati ndiri mujibha kana ndiri chimbwido, makasunungukawo zvakare kuti bata. Regai timboita hurukuro nababa mudiki Dickson tinzwe nezveupenyu hwavo. Baba mudiki makadizve tiripo kuti mwakadino zvenyu? Aiwa tinotenda isu kuri sei kuno kuchipinge. Kunondodaro kunodaro pia anditika inzvimbo ya sabhuku kana kuti ishanini? Ngeya sabhuku mutenda dzamera ko ishe mambo mambo ndi mutema anditika aiwa vakanaka. Iri kunaya kuno taona akati chibvisiswa bhutsu namai venyuko kwavatitora uko tikabvisa bhutsu takayambuka pekutanga ini ndapfeka futi bhutsu zvadzaiwa mapekereko ndakati tafamba futi tasvika iri ishoma no woti yane nguva mvura yakanaya utotikera kutarisa nedzimba idzi dzimweni unototya peya kutoti nomuka ndiropinda dzotika kuti munoona topedza kuti bheta kutongorara hangu panzeka ndipone nemvura asi ndisapwanya. Unototi panze pari nani fika zvakatoita idzodzo mhatso idzi kana zvakaitika chiteretikengwa zvishandi unototi handikachandidhiri saka munoti kana makutopinda muita muchidai kuti motanga kutesta so wozoti zvinoona sokuchokochena here kuti hazviremi handitika. Aiwa tinotenda baba munini. Ndingade kuziva kuti baba munini makazvarwa kupi mimi kumuri kwababa venyu kwatinoti uku ndodzinde? Peri patakabarwa ngeapo padera ndio area yacho ino chetakaita kunotuta kubva apo kuuya uno kuuya panapa asi ndio nzvimbo yacho iyo. Ndio nzvimbo yacho. Handiti makabarwa muri vangani mumba? Tiri 11. Vamwe vari kupi 10? Vamwe akashayika 10 vakashayika. Tikatoti 10 akashayika. Ndokusarai muri mbudzi? Tasara 4. Mazara 4. Okay. Handiti 6 handiti aiwa ndapanzwise papo. Ima muri wechingani? Ini ndanga ndiri wechi10. Wechi10. Mai vamwe chete? Aiwa pakanaka. Ndokuenda kuchikoro kana makaona mukana here? Mukana takandoona chete zvokufunda zvokuti anhu asharuka ekare waizondoenda ndebvu dzato nazo dzatibudirire dzatonaso kutonaso kuti topungude azongogumira wangu grade 4 handiti. Aiwa panguva yamaikura baba kunzvimbo iyo inei nyaya dzehondo dzanga dzakamira sei? Nyaya dzehondo yakanga ichitanga iri pangawani ndo pakatanga umwe waizwa Obeti ndio akatanga kudzika muno. Ainzani? Obeti, comrade Obeti. waitoti waihamba ari ega ari one ude wati abvei wasvika baba akwe namai akwe atorwa pangawani papa pakuendesa kuchipinge uchosvika ikweyo zvikazwi osvika zvazimai ari kuti atorwa mabhunu akaenda kuchipinge vakubva ateere kuende ikweyo baba
iye nawo beti iye waihamba nepistol nesabu echisvikepo yakati right petudza yanhu mwatore ngoni izvozvi asi haasaimona uchosiyawo toti tsamba patebhu pacho potsve kuchipinge vanga vaendeswa pai vakanga vaendeswa vakanga vatorwa nemabhunuka nemabhunu kupetudza yanhu iwawa mwatora airi auyo uno aya kuzoti ndee patebhu pai paane tsamba kuzi ndini obed petudza yanhu asi haamoni hanzi obed petudzai akati petudzai petudzosai vanhu ndode kusvikayo kumhatso asi ausvikayo nodhubure kachiofisi kenyu akambononoke asa kuti pote wanga ane nharo murume yeye uchopedzapo uchoenda paipo kwakutoenda ndiyo akazoti kubvomwo mweso dzako kuya nepagomo riri apo reseti kware ochidzako kuya munoti chichimona tikati maite zvechihondohondo adini tachomubvunza tikati todiniwo kuti tiuye munofamba so munofamba so munofamba so munofamba so ndozomutakura ipapo ndobva ndabaya nei vacho rakaite fina nemukoma wasekuru rakaite fina rababa kutoti ndiaaasadza atidi iwo aiwa ataisa atizombwata vakuchiite basa kuitsvake mare paaiika pacho kwakaedza kuda kuti hwe tichimuka paipa ndaende kwasekuru baba ya taataronga tiri kumwombe tikati sekuru ngatidini ngatibairwe sekuru tobvunza vaisei uri kuda kudini muzee ndikati sekuru ndakarashika mwombe ngemande apa hino ndoke ndiri kuda kutsvaka apa panyangadzwa anyagare padzasi pesekuru yazi wo yati izvo tiri kutorangedzera kudini kuda kutobuda mbuya akuru ochobva abude mushai wavo munonyepenyu hamuda kutsvaka mwombe munoda kubude kuende kuhondo asi chezvinoita njira yenyu yakadini yakanaka iro zuva rachitanga kuti chani kati ino ndingachionekwa ndiende kohwareya nasekuru nozoemo nditorapo tobaya ndindikateerwa ndibaba iyo kana ana mukoma anondichaya yazi alright ndokubva ndaenda paipa ndasvika ndochohwande pendanga ndiri paipa ana sekuru uribike sadza kurya kupedza yazi right wakuuya hambai wakutenda akatoti zvokuti washidzwe mari ndima mashori autotora kwakwenda tisu patanganda ati unene kwanaka uno tichibva tichikwira derera bhazi raenda kurusitu riya kwabva tapinda tisu murusitu tasvika murusitu takasvike pamawasha ndiwo aichiambusa anhu manje kuambusa rusitu kuendeseka zvikazwi nguva ino mukoma wangu mai afurora iyeyo moti wakamupa namba idzi anobarwa kurusitu ikweyo pamawasha ipapo akazi mirai kwambo muchaenda time chamuperekedza tichimira paya obva amhanya uchoenda kwake osvika kutarise motika yaipinda asi ucheka right hey chotakaona ipapoka tichobva tamhanya paya tabva taenda tasvika tahambuswa parodhi yari tataakuchidzake mwarusitu ukazi mwemwe kutokumure hembe mwasi mwandaambuka rusitu chiemba henyu tikati shuwa here ikazi ati alright adzichotiambusa zvikazwi ndomira uneni chiembuka imweni taambuka paipopo chitangori tsvarara sokusvika hakuna kwatinoziva kuti kuri tochobvapo tochopedza sekuru ya tochoribhaibisana wachopetuka tochoenda tafamba ndikati nhamba ikati panapa nepamusindo ipapo pemwasiya mota tochosvike pamusha umweni kwanga kuiti sharara tochosvikapo tikati tisvikewo pano ndomudhara ranga rinokubhachi kwaro kwaisvika munomuka kwiri kwekwerere tikati apa ndofunga tochipangisa waindoti mwandosvika apapo mwandosvika apapo mwatosvika pabhodha inozaiti bhodha racho rakadini rine nhingi rine waya izvo ijaru rondosakurirwa so tochosvikapo paipai rikatisvika tikati taidawo njira inoambuka pabhodha zvamabveku tikati tabva kurodhisha zvazi kurodhisha mukutsvake uno tikati atauye mujoine
Mwaye kujoina tikati mwaye kujoina tikati fere kujoina fere rimwe mwaye kujoina fere rimwe amude kujoina rodisha yenyere tikati hataziye kuti zvine mutsoko tikati toda kundojoina iye ndikazi mwatohamba ndipo unoinoka kuretu mwasiye sure izvo mudhara hati dara wanga watotisvosvore kune chii kune mabhuni kazi mwatosiye munotoye kutenderera zvokudai modi mozokona ngeimwene kazi ino munotouye kudzoka kwamwabva ndiko tikati shuwa ndikazi tikati mungatabvunza apo pamushauri apo kazi mwatosvika apapo ilo bhodha racho rakati panapa nepamuipo apo nepamhatso pake tikati tabvunza apo zvikazi mwandasvika apo ka mukatobvunza mundopangidzwa kuti yave ndikazi mwasiye sure tochogara murume wachoti sadza tanga tiri yanga tiri 7 uchoti sadza hako tochorya baba azopedza basi murume wakabaite mwe munyero zvokuti ipapo wanga watotitengesa munopetuka kudai mwapetuka mwoenda mwosvikapo mwozodai mwoenda kwasvike pachikora kwai chani zita racho ndakutoikoshosha tochopedzapo mudhara yati apedza kudya tikati musharuka hina isu taakudini taakwenda zvikazwi hadzokai tati hambe panane pane jongu dzokai zvikazwi ndiri kudai zvinezvi zvendamuti mudzoke kwendeyo iye ndiye wachizvitaurira iye mbune ndanga ndati muende ngokune mabhuniyo mwotosvike mwopinde mukati mwemabhuni ngekuti ndakaperekedza amweni anhu endakaambuse pabhodha saka muswero wangu pano ndinasi chete ndabva ndasungwa rokuzwi ndoambusana ndikati niksi musharuka isusu hatina izvozvo tinombada kojoine fere rimwe ndiye tiri kojoina achozi alright chiuya inimupangidzire padhuze nenjira nemhatso dzake tobva atipangidzira achiendai mwakadai taziyai kwakwenda apa takachokoteka tochoenda ndobva tasvike pamwe pamusha so wanga wakatoite dongo so tasvika ipapapo tochoti kuchati njira hatichaioni kukwenda tikati akomana ngatitodini ngatiwate mumhatso mwamune mapadza ekusakurisa tikati ngatitoata muno taata muno mangwana tomuka tichienda chazi shuwa ngatitoata tochoata payapa wakushirike chingwa itabva patanga ndapa ndopechakaryirwa ipapo tochorya chingwa chiya tapedza kwakuata chando chakati bamura umwomoka ipo paidarapo nguva padhuze kuti pane mhatso dzacho dzanga dzitoripo jongwero chozorira ipapo andi murume unofunga akazoti eisvikapo ka mhatso yako itakaishwamure zvokuti utobese moto kutogora chopedzapo toshoenda saka paiya nechinyuka changa chiri padhuze pacho ipapo techisvike pachinyuka paya soka kwakuone chinyi kwakuone madzimai aichere mvura tikati ndiyo ere njira iri inoende Mozambique ndimwe mumozambique mwacho muri muno tikati tode ino ndosvike pane makamarada ndikazi munotohamba mwara daniwa akarumba akadzuwa ere akati munondoteere njira mwakazare makubundo kaanga akatikunda kureba tochopinda paya tochoti hambe tochode kuzwa iyo mberi kwedu kwane anu namujibha yamwe zvazi hold up isu taziye tikamba tichindoenda tikati kuti iwo ari kuti mirai ngatindoamba tichienda takada kuzoona sure kwedu ino tatoatakwa tobatwa zikazi muri kuendeko zikazi hands up ikotasimudze maoko zikazi red muri kuendeko tikati kuende kojoina zikazi mode kujoine chii tikati fereremo zikazi fereremo tikati zikazi amudi kujoine rodisha yenyu tikati tode fere rimwe ndiye tinoda ndiye tanga i76 tichopedzapo zikazi right ye uno atotisvakatidza nemare dzedu dzatanga tinadzo chotora payapa zikazi kwachiende pamakamarada payapa tasvike pamakamarada payapa makamarada angati right izvozvi zvomwoita panapa pindeu kwakuchitango kuchibvunzwa ipapa
Because mwabva kurima tikati tabva kurodhisha muri kwenda tikati auye kujoin asi munoda kujoin tikati fererimo asi fererimo tikati asi amudi kujoin rodhisha yenyu tikati tode fererimo ndiye toto vachitanga kuchiuya ipapo akati right pindai mumhatso tatoitirani papa neamweni nomwe ichisechwa zvekuti mwaibhenekurwa songe mabhenekurwa ndani weshe zvimwaidusa zveshe kwautangure one kuti hauna nechini nechoina chekuti utori nebhuzu rekutoda kutobhombaka undobatwa ipapo uchopedzapo paya paya zvazi right mwauna inoka kwakutoite zvekutosiyana nezvekumusha kwakuemba paya zvazi right mirai ndimuchaire makomrades enyu auye kumutora pabhesisitu ndo paanga ari auchochairwa kuda kuona makamadhama makomrades aya akutora yanhu inya kwabva tatorwa ipapo tisu pabhesisitu apane makomrades paya tagara paya paya zvazi right mwauye kujoina tikati zvazino hakuchina zvekuchati kuti zvakadai kana kuti mwana wamengu uyu mwana wani teshe tiri chiro chimwe tiri kuite chiro chimwe ati alright tochiopedza fumire vacho kwashedza zvazi right kutraining ndofunga takaitapo mwedzi miviri taakutobva kuri bhesisitu kuti idzake mwarusitu umwomwo ndo mwakazoite dambudziko regumbo iro riri ndakazofumuka tichichidzoka tichienda chozopedzapo tikazi right chidarikirai kupi kumberi tichobvapo pabhesisitu tisu patoronga pachiuya pagogoi tichibva pagogoi machazi pamachazi panapa ndo patakasvikapo ipapapo pane gurumbu rearoi chaiyo kuti wega unoti uchiti ndiye mbuya yacho kakudeka ausoita waya yainge yakati kubva panapa kusvike pamusoro apa ari aroi emumozambique kuti akazoti tikandomesa tikandoridze chibhero soka kudai wandosara tikazokutera ka akauya ega makuru aiti isusu zvedu tisu tinoroya tingatoti zvindonga ichi ndisacho chidodori tinoroya because uyai mwana aroye emozambique muno tichosvika vakwakuti kusukuti hwaichindozwi mangwanani hochipuwe makarawe horya hwapedzapo hokonyerwa mukipumo kipi yacho yanga yakakura makomredi chopedzapo ndopakapetukira amweni akadzi asikana abatwa khoro apo ngemakomredi aiti kubva mangwanani kudai atiti 6 o'clock zvaitipoti vanonga vaotanga ino anonga ari kupatura obve uya utora akadzi aya nawo pano nokubhechinafu chobve ikweyo vananifosa waumwe nopinda muakadzimwo waimuka mangwanani avo akadziwo wakati tatana umweni wakatiza kubvapo pangaonia wakabatiza kubve kubaadzoka wakazobatirwa muchipingo ngekamafreji chikazi wakabva kuriyo zvazi ndatize kupi ndatize kuchipingo iyo kumozambique zvinoizwe zvacho oti aimabata tichipedza ipapo tichibvapo tichienda patoronga pachibawawa paiyana mambo wanga une mhatso yakwe mukembu ndokugara paya ainzi mambano aizi mambo toronga ani pamhatso papaita ine mutoronga wafuti wanga utorimo mukembu mwacho munhu ndo panga panani panga pana kamarada chidhika na comrade pfumo leropa na comrade chidhika ndo anga ari mashefu anga aripo pfumo leropa wainge komanda wacho ipapo saka ndakazongoenda ipapapo ndatokuware chini gumbo irori aupedzapo kwazosvika ipapapo kwauchindopedzisa kundotrainwa inoti aindoti unofanira kuti unga uchiziva kuti zvikadai unodai tikati aisu takanga tatopedza nazvo izvi wangu atosara kudini yazvino hazvichaiti zvomurukamina ndopayana uyu
ndiye nofunga munomuziva kumwa mutaro one kuti toda kukangana zvisava ndichamududza kwakutopedzapo kwakugara uyu ndiye akutotorikangana kwakugara ipapapo kusvika hondo yakazopera ndatoiswa kune akakuwara iye Mwanyisa munomuziva Mwanyisa unogara kumuyobwe waimbonga ari mabhara namwe mumotero tikatomboende zveshe zvindotaura unoiziva nyaya tichizopedza pakati inosekuru kuti ndimutore ngoti waiye muzukuru sekuru kuti ndimutore negumbo iri zvinoita ndosvike mberi zvinozwi unodini wadini waite ribhara risi takashaya ndomutora gumbo rinadini raita ini ndopedzapo neindotorwa ndichienda kuBeira ndichiende kundopuwa mishonga yacho yekudini yekurapise gumbo riri kwakutobvapo kupera kwakaite hondo ndokuchitouya tichisvika uneno takasvika rakakwara sei gumbo ndakafurwa nepfuti apo tiri paRusitu base apo makafurwa sei ipapo chii chakaitika tanga tichitoite zvehondo training ndato nepfuti ipapo paRusitu base ipapo titalo musango mwacho munhu saka ndakashaisha kutema soka chobva yatondiwinga ipapo saka haina gumbo iri uchati richanasa kuti riite raiti richaiti Bamuliki makazvipfura kutofurwa ngemabhunu chii chakaitika ipapo pakanga patori pabhesi pakatoite bhetero saka pendakazoti techitoti komanda ati kamani ngatidini ngatibude chefu tibara mudenga mabhuna anga auya pakembi papo makatakwa mutata akatoti ataka titori mubhesi Rusitu mwaRusitu mwacho muhondo wakutobva ipapapo ndopaakandifura ipapo tozobvapo but ndakazongokurorawo zvangu ndotiza zvekuti ndakazotorwa fumire wacho ndachiti kuchati ndichahamba kuti ndiende hazvichaiti gumbo iroro razvimba kudai kwakutorara ipapo fumire wacho aya wachozoyo kutarisa chiti tochotarise pfuti yaanga anayo kuti yatorwa here ngemabhunu kana kuti yaini isina totodini totoitora saka yanga ndanga ndichitoendawo ndichienda amwe maendo akazoti pane mukomrades uri apo asi aufurwa gumbo ari kutokamhina asi pfuti yako anayo autobva tabuda kwakuenda uchizoya nditora tobva taenda saka ipapapo maizvi petakazoti kutobveyo takazobveyo hondo yakutodini yakupera unono techiuya unono ndakasvika ana babangu ndira kuti tirambe tiri kuhondo hatisa kumhanyira kuma-assembly points kuti tirambe tiri kuhondo bamundikiso mapfurwa gumberi makapfurwa nechepa pachitsitsina ipapa apa muri kubata ndobva makomrades ndobva ndobva anditora ndobva akuendesai kupi ndobva andiendesa pachibawawa kunorapwa kundorapwa ndopendaichipota ndichichitorwa enda kuBeira korapwa kuti apa panga pasina material yakanasa kudini yakanasa kukwana wakuchindodaro kwokusvika hondo yaichipera ndopetakazozwi pakazoya kwayani waidaidzira kuti ana eZimbabwe chiendai nyika yadini yanaka mamuri pachibawawa tiri pachibawawa ndo pakatengesa nyati futi ipapapo zvekuti azhinji amweni akandozo ndosati kuti imimi muri kumhanyira kuindependence hamusi kunditaurira magariro amaita kuhondo oraiti ndikuona kuti makuvara hani mama aigara pachibawawa saka ndokunzwa maincidents akaitika pachibawawa anorangarira imi ndorangarira ngekuti panga pana nyati wakaitawo mistake dzake nokuti nyati ndiyo akatotengesa kuti wakauya unini muZimbabwe akutotengesa asi waya musoja chouya unini auya uneno ka kwakubva atengesana nemabhunu watotiza kumakomrades yake kwakuya saka iye nyati uno wanga ari company commander pachibawawa pana saka waiuya waridza emergency hwisiri yake ka
yekuti kana uri kuri unondoizwa kuti peinondosvikira wororumba kuuya, kana usina kupfeka wototora hembe wotodzvapakatira kurumba kuende ikweyo kuti mutaurikwe kutaiti fambai mwakadai, fambai mwakadai, ino kune mabwe. Saka Nyati wakasiya ati anhu ese attention, standard is attention, kwakusiya akalala mu attention. Nyati kwakurowa kuende kumabwe. Ndege dzichobva iri 1 waiti 1 dzichokwira dzazoti dzobve iri dzakashaishana kuyokututsira zvanhu ipapo kwakubva dzarohwa panga pana comrade yani Nhongo unga kuti muchimuziya munomuzi ndiyo akazoti akomana panapa apabviwi narwo tipedze mushando pakarohwa imweni ndege yacho yakazouya kuwira muchipingo. Nyatuya kwakutobva atozwi achatomudi atichamuoni awatotiza nemabhunu amene paakazobatirwa kubatwa kuzwe echiendeswa kupi kuHarare. Nofunga uriona manje kuHarare. Sa muri kuti pazuva iri Nyati akauya akaridza uso imi ndokusiya zvamaita unosiya pari, unochasiya pari, watatakwa. Aiwa musati maatakwa ndinoda kunzwa kuti muri kuti pakaitwa nyaya iyo yaNyati makanga muripo. Saka ndinoda kuti ndinyatsonzwisisa neniwo nevamwe vanhu vanongonzwa kuti Nyati akatengesa kuti mati Nyati anga ari base commander. Nyati wanga ari company commander. Company commander. Ndiye waiona zveipapo pachibawa ipapo. Right, aiona izvozvo pachibawa ipapo apo. Saka wakatomboshanda echishanda neamwe macomrades. Ari company commander. Saka zvakazoitika vakazoti abvei mukati mwemacomrades amweni. Kwakwenda kufrandi. Wanga watochaya hondo atamufrandi muno. Kwakuchitorana nemabhunu kuchisiye ZANU PF yeye. Uchitopinda kumabhunu. Zvikazi ikwe kweshe pachibawa ndini ndotokomanda ipapo. Ndinoaisa yese kuvaunganidza. Anhuwo. Ouya ipapo. Ndoasiya akadaroko. Ari muattention. Ndobva ndabuda ndoenda. Izo ndege dzanga dzakandomirawo dani ndege unomira mumamiti akadenga. Ochovha asiye anhu ari muattention. Saka akauya ndokuridza uso. Imimi ndokuuya. Isu ndokuuya. Tadaidzwa zvino komanda kuti uye unoti timutaurire chokuita. Tasvika ipapo manje iyo choti right. Otisiye muattention. Kwakutobva abuda. Tenderwe. Mundogara ipapo kusvikira iye azomuti chiite kudai. Alright. Saka akakusiya muri paattention. Akasiya tiri ipapo iyo chochipinda kudzoka kumabhunu kuya. Kwakupinda mundege. Apinde mundege kwakwenda nendege uya ibvo kuno kuechide. Dzakazoti dzochibveno kuchidai manje. Imi muri paattention. Tiri mukutapatisiyapo. Iyo wakatosvika kumabhunu kwati ndatoasiya akatoti. Yes. Asiya akatoti kundosvika kumamba kundo kwatidza eshe. Kuda kuzoona iyo padzakazobve ndege asi anhu akachizotiza pamanje. Kwakuchitiza saka aiti ino kuna budzi kuti wambuke kuendeya kuiti kude chikepe. Ino kunzvimbo ino ndokwaari kubva ndokwamunochitodini kwamunochitorozama kutoti unobuda ere kuti uende kusango. Kwakuchindodaro kwamwe anopinde mwabudzi mwacho mumvura anokona kusambira asikakoni amwe aitodzaka kutoenda nemvura. Svika makamara. Imimi makapona sei ipapo? Ndiri makanga muriwo paattention. Ipapo maremara makapfura. Unotozama ngepo unogona napo. Patoshete. Takazama kwakwende kotomuka kwakupinda mumvura. Kuchitoambuka hino kusambira kudai taikwanisa zvo. Alright. Kwakutoasambira pano nekumunda uriyo. Wechitotambe kutodai manje. Kwenda. Ona zvobonga zvodzimbira kwakutomboita zvokusanyamuka uroro. Kwakwenda kusvika wandoona kuti apa nofunga panapa ka aachambondioni. Wotokhavha umwe hino mwakwanaka warisuduoni kuMozambique kwakwana kuti bundo ranga rakakura. Wandosvike pane bundo kubve zvakatoite muna masango madoko. Watoenda. Kwakutoenda paya. Umwe takaitemwo 5 days. Nani mushango asati adzoka. Paakazozwi chiuya. Mairarama neipo. Maijikei. Kusango ikwe. Waitoenda kuPovo kuchirenje. Alright. Waya kutoenda kuPovo iyi. Kana kutosakurira magau.
ndopona nge ndo zvamaita ipapo ndoitaita saka kuti pa 5 days pamaimuka mausiku makuseni moenda kuchirenje ona kutombomuka here aubvipa vapasati pasvikika apa pashata pamhatso kwaya kutogara ikwe musango umo saka unondokorokoza uri mushango zvakaita indodaroko uchindodaroko ukasvikawo pananoti riri pana nokusakurira sadza asi kuti ukasvika panoti pana doro pano utomboti hangatombotizvo kwatombodzipa pedzapo paakazoti chiuyai kwauchidzoka akati chiuyai ndiani akati chiuyai vana mwanyisa ngoti yanga iri huruhuru wokuhurumende ndiye waitora anhu aiendesiwe kwese kana mugagawa kana kuyugu iye mwanyisa iye ndiwauchizosvika apo kwauchitogara ndiri kuti bamunitiso magara kwemazuva 5 muruko meseji akasvika sei kuti chuya mati mapaine rwizi rwakakura kai vakaita zvekushedza here kuti chuyai vanhu vakawanda zvakaita fambiso vanotodaidzira ipapo toti zvakaita changazuka muri kuserukoka uyu ndibudzika makamarada anodaidzira chiuyai kwaright nguva yakuna kwakatoshata ikwe asi chikafu chakuti muzoone kuti moite guzunya mukati umu pachibawa pacho kwakusina saka unototambirawo ikweyi uchitoonawo kuti zvinoita ngezvii asi hazvaindoita pamwe waikwanisa kuti 3 days 4 days kana 2 days chaidzo unopedza usina kudya chiro usina kudya waichindone mvura zvinoita saka ndo pamanzi chidzokai makadzoka futi muchishambira takazodzoka nezvikepe manje mune anotora ngemozambique mwacho mwe anoambusa anhu ngezvikepe saka anondokupinza umwe wotoambuswa akuti mvura yacho budzi wacho waunonga wakamawanda ndikati panapa kubva panapa nekushuma kwamwasvika mushuma uriyo peshe apa imvura yega yega ndokuyambuka masvika zvakanzi chine makomanda madzoka manje tadzoka tochitosvika kwakutopinza mumanhingi mumabharakisi edu kuti iyozvozvo anenge achitotarisira makamarada aichiramba achichitenderera padhuzepo ichitarisira kusvikira tazotozwira aiti ndopazozwi nyika yanaka achidzoka ikupi kumadzimba madzoka pabhesi situation yakamira sei yanga yakandoma zvekuti kwaiye kundoti mukamboti mukadzoka ka momboti garei soka nguva zhinji munototambira muri zvakaite kusango kuti mukade kutambira mabharaki pakadengi apa kuti ruri kudi kuti pakandotanga nondege yauya hapana paunohwanda saka takagara zveindozwi mangwanani rimbozwi endai kusango masikati modzoka manheru iwo anonga watotenderera makamarata saka zviro zvakanga zvichitonga zvinorema asi zvakazotobatsira nokuti zvaibarema aiwambijana kuti unganatso kufunga kuti kurarama kuonoti ukapinde mudambudziko wozooneka ka umbati ndire dambudziko randakapinda apa unomboti kunyepa asi iri chokwadi ndokugara ipapo makazobva ipapo muchienda kupi kubva pachibawa makaramba muri ipapo petakabvapo takazoenda pauyo panyadzonya taakuchuya kuno sa imi semunhu akanga akuvara maiswera zuva muchitei ikweikwacho unotosora kubhunduko wakatotiwo ngwana panoende amweni iwo unonga watori ku auchagaripo mwazotopinda manheru mumabharakisi masikati munonga mutori sango saka mutatu vamwe makomrades mamwe marecruits aiuya achienda imi mungoripo chete pavo ipapo kai nokuti ndakuwarira pa 76 kapa pauyo parusitu bese apa saka kwanga kundomirira kundoti todini anga atomboti tokuda kurenifosa kuti uende kupi kubeira ndichoti kubeira kungandoita asi kuti saka motika ndo dzakanga dzichizoita shomani chavakazokwanisa kuita vakazokwanisa kuti vadaroko vakazondipa
pana sekuru wangu aidhiraivha trakita achiende kotora chikafu kunhingi kuyaka pachimoyo ipapo. Vaizoenda kusangana nayo ipapo ouya okudhishire manhingi oyo manhingi maposition iwayo ese. Saka ndo zvakazotonga zvinondirama. Saka aindoti unondofanira kuti udini upote uchiite maexercise uchihamba nawo nasekuru iwayo. Nekuti aitore chikafu chese chaiende mumabharakisi umwo chichiendeswa chichidirwapo chotorwapo chodirwapo chitorwapo chichidirwapo. Saka zvaitonga zvichitobatsira zvekuti kwaiye kuhamba zviri nyore. Saka ndo basa ramakanga makuita rakanga riri kutora chikafu nasekuru muchiendesa kundotora tichiisa mumakembu umwo. Nokuti zvakatobatsirawo futi zvokuti ndikazombokwinywa ngetrakita techirima kubhesiko ikweyo kubhesi ikweyo. Handiti munoona apa ipapa pakashotorwa panapo reiseri ngenhingi retrakita riya ganda kushotora ganda reshe rikuunza unono. Uchopedzapo uchoenda kozwi aindonga aitoitawo zvekurapa uchombochibata kwakumbosungiriza kusvika rakazobveno iri ganda irika uye kudzoka kusvika nauye kuvhara pana ranga rakatonatsotorwa kutodzakira kweriri kutoita ende ranga rakakura rakabadusa cheshe ise kuti taiti pamwenika kwakwende kwairimwa so tosvikeyo oti chiende kumavhiri kumaaninacho kumauyo acho mukadzi acho anobaya kudai ndokwenda. Saka iwo akashaishoko vhese izvi manje kwakudzakazvo kudai wakaradziwa ndikatisekuru mwandikwadza akuzomira chese izvi zvazare ropa zveshe akutorwa zvekuendeswe kune aita zvekurapa zvacho pakubhasona kwakuzobva akaendeswa kubheira chosvika uchopavhara futi pakadaro gumbo racho ranga rine munyama wakashata nandizi. Alright. Saka hondo yakazonzi yapera muri kupi musi wewe maitei pakasvika meseji iyo? Ezi hondo yapera? Hondo yakazotopera ndata munomu ndakuhamba nemakomedzi anga ari muno. Makazobva sei ipapa base muchiuya kufurandimo? Kubveyo? Kubveyo takapinzwa mumotika takati tobva toenda pachimoyo chimoyo totorwa ipapo ndopaitorerana kwakutorwa namutare panhingi kwaipa uyo zita racho ndo ndakutoda kutokweshiwa ndopetakapindira ipapapa takutopinda muno toshobva ipapo vanhu vanga vachizwi amwe oendawo kuna madzimba kwavo isusu taiuyawo unono takaiswa pabhejinavo pakipi. Muri kuti kunze endai kuma-assembly points shoko iro rakasvika muri kufurandi kana kuti muri kumozambique? Tanga tiri kumozambique. Ndoti musi iwoyo wakauya kuzotaurwa izvozvo maitei musi iwoyo? Hapana, tanga takandohonda mumakavha. Okay. Zvikazwi nyika yanaka achiendai kumusha isusu kwauchibva ipapo kwauchidzoka kwendako tadzoka kwendako kotochozogwina iyena uyu ndataura uyu sa imakasoendera assembly point papi kwamutare takaenda kwamutare saka zotopedzera uno pamutare pamadzichiendai kupi? Endai kubechnaf akati endai kupi kumadzimba takanga takuite basa rakundohamba nemakomoredzi anga ari muno tichitoti ana baba edu akanga achigarapo pane mundauri yapo kuori yapo ndopendaiti ndichibvemo kwakudzaka umwe totogara nawo kusvikira zvatozwi chiendai kuma-assembly points kuti kwatodzoka kwakutende pamhatso pana baba namai. Makomoredzi akanga asara kuenda kuma-assembly points amakasogara nawo? Takatambogara nawo akazodaidzika kuzwi nyika yanaka chiendai kuma-assembly points taitohamba nawo.
pane patisiri kunzwisana. Ndiri. Pamakadzoka imimi muchisvikira kwaMutare muchienda kuBetnaf muchizodzoka. Muri kuti makasokotanga futi kugara nemamwe makomrades. Uneno kai? Ngokuti paBetnaf akanga wati right izvozvi azhinji akanga ari mumaBetnaf kana baba. Saka aichitozwi kona ana baba vari muno kana mai kuti uneno kubva uneno kuende kwaireba. Saka amweni aitotize kuambuko ino ndokwakusina hondo. Yaipisa kudai ngemuno. Saka akatize kuende seri. Totarisawo iyo hakuna kwakuchibvei kwezvo kuendai pamwe ari kumamisha. Kwakuuya unono mukoma wangu waigarapo ndopendakatasvikira ari papo. Kwauchibvapo naye mukadzi wamukoma wangu kuchienda naye panana mai ake. Namai ichitoswera ari nemakomrades amweni. Pane mukundi wangu waitonga aitogarawo nawo akaziwa. Kwakutosvika umwe zvoza uyo achaendi mhatso taakugara naye muno. Saka kwaya kundoti manheru ega ega tindori umwe muno. Aizwi Ropa. Ropa. Kwakutobva teitofamba nawo techitopinda ipapapo. Saka aindogumirapo akazozwi chiendai kumaAssembly Points. Kuende kutobva adini aenda kwatisiya. Saka aya ndio mamwe makomrades akanga ambosara musango. Musango. Asi mamwe achienda kumaAssembly Points. Amwe achienda. Asi zvazi hazvinambopedze nguva yakakura maningi. Alright, hazvinambopedze nguva yakakura. Handiti. Saka imi maenda kuBetnaf. Makanzi chima kumaAssembly Points. Taumwe manje akatoti nikisi chibudai muende kupi. Mweshaende kumadzimba. Nokuti zveshe taitopuwa umwe. Kubve kuchikafu kuinyi zvese. Anga achitotipo. Echiti chienda tichazomudaidza kuenda kuChipinge. Shuwa tikaenda kuChipinge tochosvike ndokuchipuwe mapepa endambotaura. Kazi mapepa aya munoramba mwakaachengeta. Mapepa yanga akanyorwa chii? Mapepa aya aiti kwai munofanira kuti mupuwe mari. Saka mari dzacho petakaende mwaMutare umwo dziri kundobhaisa. Hadzisi kubuda. KumaAssembly Points vamwe vainzi uda kuenda kuarmy here, uda kuenda kuchipurisa here, uda kuenda kupi. Imimi makanzi chii? Izvozvo aitombozvitaura. Asi kuzvitaura kwaaita manje dani akanga andoona hawo kuti ndadini ndakuware gupo ndakanga ndandoataurira zveshe. Akati wadai manje hazvichadini. Hazvichaiti kuti tikupe basa rakuti tikuti wochopedzise training yako akadai. Amwe akaende pauyapo. Waipari. Hot Spring yapo. Rodhe kuenda kuNhingi. Ndokwetaida kuti tidzaswe ikweyo zvazvinogare ikweyo kuti hafani kudzangana naye. Saka ochozoti hanikisi hazviiti. Dzokai kupi? Ngaadzoka kumadzimba ngokuti chikafu chacho chiri kudini? Chiri kunetsa. Todzoka kusvika naizvozvo. Saka imi makanzi saka pagroup renyu kwamakanga muri munoto nevamwe vakaenda kuchisoja, munoto nevamwe vakaenda kuchipurisa. Zhinji akawanda muno. Saka imi makanzi hazviti kuti muende nekuti wakuvara. Izvozvo ndo zvaakataura asi kuti azhinji acho akatowanda nofunga muno munotokwana nokwana kusvika kufanika musoro kwedu no. Nofunga atori kuma 30 kana 40. Akatowanda yokuti aindoti achidaidza kuti muchauya. Mouya mozviti tiri kugadzira. Tiri kumugadzirira kuti mubatsirike. Akambounze chikafu chaitozwi chandoita kwakuzoendai kohora chikafu ichocho tiri tese. Inezvi ana kamwe akuchina. Ndadzokera futi pamubvunzo wangu baba mudini. Ndati vanhu vari kumaAssembly Points. Mainzi uda kuenda kuarmy, uda kuenda kuchipurisa, uda kuenda kuchikoro. Ndizvo here zvaitaurwa. Inini hangu izvozvo zvana kuzozvisvikira izvozvo. Asi kuti vamwe vakatoti vakatonasa kutogwinya vaitoendeswa. Ndiri kuti muri kumaAssembly Points. Nyatsoteerera mubvunzo wangu. Makanzi here vada kuenda kuarmy ndevapi? Vakati tiri pano. Vakatoenda, vamwe vakatoita zvokutonga kutobiridzira ngokuti azhinji kudai muzai iwo shoko iroro wakarinzwa here? Handina. Kuti
wanoda kuenda kuchikoro, wanoda kuenda kuchipurisa, ndo zvari kubvunza vanhu. Iroro rakazotobuda manje uno zveizwi kuona anoda kuti aende kotutsirana nechikora hawo kuende mberi endai mwodini mwonyoresa. Asi kuti azvikasiri unene ngokuti azvikasi kuti uzozvizvirwa. Hatisi kutaura zvamanje manje. Ndangachida kuti titafambe nenhoroondo iyi step by step. Alright. Ndinoziva kuti mune zvichemo, mune kugumbuka, mune kunyunyuta, asi kuti ndizvinzwisise ndoda kufamba nazvo step by step. Ndosaka ndiri kukubvunzai paya kuti muri kukempi. Handiti pane here vakanzi hondo zvayapera kudai vakomana pane vada kuenda here kuchipurisa, pane vada kuenda here kuchisoja, pane vada kuenda kuchikoro. Vasiri kuda vanzi chiendai kumba. Izvozvo vakataura. Asi isusu petatopinde paBEINAF vakatoti chiendai kumhatso. Saka takatoti kubvapo kwakutobva tatobvapo ndo pakazopinde handiti pakazovakiwa nearmy yatapo ipapo. Akati chitoendai kwakutobva tatouya kutogara zvachose. Iwo mukempu momwo ndo mwakazotopinde army ndo painotogara. Saka mauya kunoku makasotangira papi mabva kuhondo baba mune? Kutangire upenyu unyowani hondo yapera. Hondo yapera ndakatogara kunogara panapa. Ndichitogara hangu nana baba angu pamusoro. So babo toya panapa. Ndo pakazoti baba namai ndogashaya. Okay. Kwakusara nemukoma wangu wandakasara naye nemukadzi wake. Mukoma waende kubva ashaya. Ndokusara ndakandodai. Muchigara muri mega. Handiti. Ikoko vanhu vaipiwa mari dzeDMOP. Hatina kudzisvikira. Chikonzero. Haana kutipa. Aitomboti tichapa kune ID chaicho chitorimwo. Achitoti aiti tichamupa tikamboendeswa kwaMutaru. Kusvike ikwe tikavhetwa ikwe. Izvo dani aindoinga makutsotsi-tsotsiwo makwanhu acho. Akati akuti muone kuti mari dzenyu dzibudeka. Tipe mai $25. Kwakudusa kupa. Kuda kuzozwa kwesure kwenguva zvazi matsotsi anhu akati aide kundokumurobha kutore mari. Iyo mari yatoenda. Zvakatika gore ripi? Gore racho hangu handichanaso kuriziva. Handiti. Asi ndoda kukutorai back to 1980 1981. Mabva kuhondo. Handiti. Ndiri kuti panguva iyoyo vanhu vakapiwa mari dzainzi dzeDMOP. Mari idzi dzaipiwa vamwe vakanga vasingadi kuenda senge kuarmy koko. Unzi takukudemobiliza omari ma800 machizvinda nemakore awanga waita wakaenda kuhondo. Imimi muri koko. Nyaya yakasvika here mari yainzi mari yeDMOP? Yakasvika asi mari haina kubuda. Asi makaiudzwa kunzi mufana kuenda. Yakatotaurwa maDMOP iwawo zoti amwe akatotora asi isusu hatina kuiona. Chikonzero. Handichazivi kuti vaitora vakanga vachitora vari papi? Imi vakanga musingapiwe, vakanga musingapiwe muri papi? Ivo vakatoende kuChipinge. Ndo kwaakaendera. Votozwi itai zvetakaenda fanika zvimapepa zvetinazvo izvi. Ndo zvaiti unofanira kunga une mapepa nebhengi racho rinoenda kotora mari. Saka ivo paakadaropo pazvakazoitika zvacho izvozvo zvakaitika zveizwi panodikana kuti une umweni wounodini uri padhuze newo wakaenda naye. Ndiwo kuti tione kudini tione kuzwa chichemo chako. Saka takaenda isusu petakazoenda ka takazosvika muChipinge zvazi makaenda nanani? Ndakaenda ndega. Ndichisvika zvazi chimbomirai tichaona kuti pamberi apo tichadini. Ndo paambopedzapo akati tichakudzoserai kupi? Tichakudzoserai kusocial welfare ndiyo inoona zvanhu akakuwara izvo. Zvotoramba zvitopetuke sure pe. Kuda kuzondoona zvotoramba zvakadaro kusvikira nanhasi hakuna chiro chiri. Department of Social Welfare sekutaura kwamaita kuti ndo inoona nezvavanhu vakakuwara. Handiti. Asi ndanga nchidzokera pasiri pekukuvara, pasiri peDepartment of Social Welfare, pamari yeDMOP. Apapo akamaandirambira. Vakati chii? Vakandirambira vakati pano umwe vairi vatatu.
vanonasa kuziva nhoroondo yauri kutaura iyo. Saka izvozvo zvakadaroko chiende kotsvaka airi atatu iwo zvokuti zvakaitika izvozvo izvo ndatorwa namukoma wangu ndaenda kuchiredzo. Saka pezvakadaidzirwa ndiriyo pendakazosvike ino kuChipinge zvichiende kotsvake anhu airi atatu. Saka kuti waona kukwidze mari yacho yekuti uende kuChipinge haisaita. Watobva tatozvisiya. Apa maenda kupa? Ikweyo. KuChipinge? Maenda kupa? Taenda muhofisi yeZANU-PF yacho. Alright. Tobve taenda ipapo zvikazwi kouya neanhu atatu airi arongo kana airi. Saka anode kukwidze motika mari yekubva uno kuendei. Saka iwaita mari yedhimobho yaipiwa neZANU iriwa nehurumende. Ndiyo hurumende zvendotaura kuti ndiyo hurumende yacho yendotaura. Asi kuti techingosiyana hedu padodori. Ndiyo ndiri kutotaura kuti hurumende yacho ndiye yaitoite izvozvo. Yokuti yaiti tsvaka iri atatu. Alright. Anoita kuti iwo obvunza kuti ndizvo rese zvomubvunza izvo. Anonga aida kuti asokona kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa. Kana petaende pamutazi ndo zvaaitoita kuti kusvika azotipe mapepa acho iwawo. Saka anonga achida kutsvaka kuti tsvaka iri atatu. Saka pendakatsvaka kuti kubva uno naye munhu wacho kuenda kuChipinge unode mari. Unode mari yekurya. Tikamboendemwo zvomuChipinge umwomwo zvikazwi mirai venyu hazvisati zvadini zvaite kuti zvionini tichamugadzirira. Ndo pendakapuwe zvekufambisa zvezvo zvima-ID card zvezvo zvokuti kana waida kukwira mumabhazi nokwira ndo paakandipira tiri kugadzirisa nyaya yako. Taona kuti iwo wakadini wakakuwara. Saka tokupe chi-ID chokuhamba ndicho mumabhazi. Kwakuchipuwa ichocho ndochendaiitomboti kuri kuda kuti unoda kuhamba wotombopinde ichocho wohamba nacho mumabhazi. Asi anonga achide mabhazi ehurumende. Pakazobuda nyaya yema-50,000. Pakadi? Nyaya yema-50,000 ainzi ari pamaovhesi aya. Iya yakatopinda manje rekanaka. Kare pakapiwa kamaovhesi ma-50,000. Paakapuwa ipapo ndo paigozha pacho ipapo. 50,000 ndo paaitogozha ipapo. Makazvifambira? Ndichitoremba. Kuremba ndachitoremba ngokuti paripo pokuti unohambire zviro zvokuti unohambira azviiti. Ndikambosvika pachechecho uko ndichide kuti dani zvino izvo ndinotozwa svikei kwere. Ndakatoti chendahambira hangu kuyona. Mutari umwe tagudumudza tagudumudza but unotoona kuti hey. Vanenge vachiti chii mukaenda kumaofisi? Vanoti tinogadzira. Vanoti tiri kuronga, tiri kutonasira. Dani inondouya mari yacho ichitopwanya zvavanhu vacho. Munhu ndiyo amasisitimu acho. Umwe vhiki iri zona paitohorwa fertilizer. Pane umwe wakada kurohwa aba fertilizer kube mabhegi anokwana kuita 10. Ese hurumende inoti endai kopa anhu. Vakuba wapedza waende kuzotengesa. Unoti akapuwe mari yakadaro unombokumainde. Unobati unotora. Saka dambudziko racho rindori mberi. Harisi kumira ba. Saka iyo zvinezibva muri kurarama sei? Inini mararamiro angu ndiwo ndiri kutoita iwo. Ndio panoda kubve sipo, ndio panoda kubve chikafu. Zveshe zvinobva ipapo. Vakangatosaa kuti uyo unouya nezvitsanga zvezvo. Togara nyekuya. Ende kuende kumvura. Totanga kutore bhegi racho richibika chikweshe kacho. Pakupakatire kunga unopakatire futi. Wende kochere mvura mubani. Ndochereka chigubhu kakadai uya nako. Tsveta apera zvodaro. Huni idzo dzikadaro unonga wauya pane nguva yemengo ino. Kwakutashifitirawo mengo dzoti endai konditezere huni mozodzaka kotore mengo. Toende ndo mararamiro endinoita. Saka pasa kana muchinge marogadzira rinenge ichita mari. $6.
Munotora nguva yakareba zvakaita sei kupedza rupasi? Ndinoite 3 days. 3 days. Kuti hazvichazvaro kukumana saka kundoita izvo kundotiona kuti zvidini. Indokubatsirawo. Saka munhu wega wega anotouya netsanga dzake. Pana unototora wacho muzukuru uriyapo unotomutuma kuti ende konditorerawo tsanga. Ndiyo unoitora inezi dzakauya marimwe zuro. Mundo dzichitori nyoroka. Dzoda kuchizoti dzikashoma dzodazve kutsvaka unoinyika mubani dzazouya panapa. Kwakuchidini kwakuchitunga. Wozotsvakazve unotengesa wacho. Ino zvine rebha yakakura unondoti wanda mukati mwazvo unondoshanda nezvo. Kana iye mukundo wakatomboite gumo iye Flora mwazwa. Akamboite gumo roti nekuti iyena sekuru aya ndabva panapa ndakabva panapa zvichitonetsa ndatomboti nasekuru akati hazviiti hambai kuchipatara. Makumbo aya akazvimba eshe akwenda tasvike kwasekuru takagara tichoite 2 days kwakubva taberekwa zvina sekuru aya kwende kuChipinge. Kusvike ikweyo ka chonditarisa madhokota aya akati makumbo aya akazvimba. Nokuti anga akamanasa kudai eshe akadai. Weide kwenda kutereti kwaya kutomirira zveiona sekuru vari apo unomboti ukati nde pamwe unomboti asi Mwari ere. Dai akatombaati apa zvadaro kwatobva atochaisa. Waitoti kundoti ndinoda kwenda kutereti woberekwa. Ndibona yawo kwenda kotsvetuka kutereti wapedza woende kotorwazve asi ndoti Mwari ere. Mwari uriyo. Nekuti ndikafunge dambudziko raakabatana naro apa ka nekusvikira izvozvi hapana zvaaizoitawo kuti aiti kunendanyamboregera iye ari mwana waatete yangu ndochidi. Kati dzakazama ngepedzinogona napo ndokunga ndakagara maningi ikweyo kwasekuru. Ndichibvapo ndichiende kwacheche chiende chogara futi ndichindorapiwa zvoizvozvo. Iyena mukunda iyeyo waimufonera wachiite gumo. Nasekuru achitobatana naye. Hino zvinondonga zvamuwandirawo kuti achati iye unoda kubatsirikawo. Iwe unoda kubatsirikawo. Nozoti zvimweni undoti nganditoite kundodai ndingandodai hangu zvinondoite. Zvinondoenderana. Hino choda kuchinetsa imhatso idzi manje dzoda kudonha. Dzimba idzi. Yatonasa kutoti kutu kudai. Zvichaiti bani. Dzashatirwa. Saka munogara nani pano? Ndega. Mabva kuonda hamuna kuzomboita pfungwa yekuda kuroora? Mukadzi ndakanga ndinaye. Ndatombomuroora. Chakazoitika ngechekuti wakazoitawo mistake manje. Wakazoti adaroko kwakubva atobatana neumwe kwakuite chihure so. Ndokubva ndamumamisa zvokumamisa zviya. Ndokubva atoti ndotoenda. Vaenda. Otobva aenda. Apa mwana anga asati anaye? Mimba dzaende pfufudzike. Alright. Saka pamakaenda kuchipatara iro gumbo ongo ranga rakakuvara kondo korimwe rinenge rine dambudziko rechi? Vana chiremba vari kuti dambudziko rechi? Iri vakanga vati hai kwai zvinonga zvokodzerana neyere iyi. Dani zvanga zvachindohambirana mwiri wese ere kudai. Saka aitombozvimba echidaroko koko. Saka asi paakazondotangawo kundoti bofofoka. Zvekuti izvi magwada neasingazvipfekisi. Pezvakandotangawo kutoti bofofoka zvakatoperawo. Saka kudya munorarama sei bamwe? Kudya sadza? Ndinozvibikira. Unozvibikira? Hupfu unenge wabva kupi? Anditi ndinonga ndari kwebonde rangu iri. Alright. Ndari kwebonde rangu iri unokwanisa kuti tokupe hafu yebhagidhi. Ndotsvaka unoende kondigaisira. Ndotoya ndobika. Alright. Zvotoendeka. Asi kugarden kune muriwo? Hakuna muriwo. Muriwo topona mukakashango. Mpona nichi? Mukakashango. Muriwo unongozvimerera uma. Wo
Okay, muriwo unongomera. Asi eka iwoyo muriwo mukakachangwa unomera nguwa yekunaya kana kusinganayi. Kusinganayi kwakutotambe kutoona kuti wodini. Ukaoneka dhora watoenda kotenga mavheji. Watotama watoona kuti watambe nambani. Iyo inondonesa chaiyo. Saka kuofisi kwamuri kuenda kunotsvaka mari vanongoti tichagadzirisa. Vanongoti tichagadzirisa. Zviti nemapepa atorimwo watakabve kwamutari. Ndikazi manje unoti chamudini. Tichamugadzirisira nanasi. Hino zvimweni unozotosvika kutoti aiwa. Unozotoremba nokutoti utoti nganitoshanda zvangu iripo kutoti ndionoti ndinorarama here. Nokuti zveshe akanga ativhurisira kamwa mutaro mabhengi acho zveshe asi hakuna chiro. Mafamba maneta kuti mende nevanhu. Vechitoona kana icho chichindonga ichi taende pamutari apa. Avatoti iwo acho amweni acho takanga titori nawo. Achitokutaurira kuti uchikurarama ndikati iwo uchikurarama. Unozwa kuti zvozo serious. Wanzi uchiri kurarama. But ipapo pacho zuva racho taende kovhetwa ipapo apo. Pakafika vanhu vakati wandei. Enzara iyi. Kuminyuka chaiko. Pakazouya Comrade Mnangagwa ndo akazoti kuti anga ari pacho aida kuti madhezi awo adini awande so ma-airtime anozvidaipa. Paakazoti Comrade Mnangagwa azosvikapo akati aiwa mwandotarisira vanhu mwondodini. Akatoite gumo ipapo tiri pamutari ipapo. Izopedzapo zvazi vapei mapepa iwawo kwakupuwe mapepa iwawo namanje akati rushumo. Hakuna chiro. Saka unotoona kuti kukorera kwazvo. Tichidzokera ku-welfare, ku-Department of Social Welfare. Vakatiwo chii nemapepa enyu? Social Welfare yakati kwai tiri kuronga. Nanhasi. Ndo paakazoti iwona ndichizoende kuzana PF kwekwe. Ndikati akudai hangu ndingaone chokudini zvazi zvitotokwanisa pagumbo rako kuti utsvake mari yekuzotoramba uchiona azviiti. Tokupa ichi chiID. Saka icho chiID chakatombondichovha. Okay. Vamakaenda nawo kuhondo makaenda muri 7. Mese makadzoka. Amwe ana kudzoka. Wakadzoka ani nani? Umweni wacho wakazoti taparadzane pabhesi kuti penda kuwarira. Wakazofira pabechina 4. One sekuru. Ndanga ndakuona nawo vari achiita zvetract. Akazofira paningi apo paHighlands apo banzi pana. Saka kureva kuti hamusisina vanogona kuenda nemi neumbo kuti manga muri kuhondo. Vazhinji avo vamweni vanondoziva kundoona kuti muri ikwe munondoona nahama nehama. Asi hazvizodikana kuti munoti ihama yangu kuti hatidi kuzvizwa izvozvo. Handiti. Saka ndiri kuti iye zvino izvi muchine here vatatu vaviri kana vatatu vanodiwa vaya kunzi uyai muzowitinesa? Ndingati pana one tauyawo. Upaseri apo. Ndiyo ndingatoti hawo manje. Ndiyo ndombanaso kutiwo. Saka pari zvino chamunoda ndezvekudya? Kutoona chikafu ndo zvinonga zvichitoita. Kana mari iye inondodikana. Asi kuti kusina hapana zvaungadini. Zvaungaita. Ndoshanda nezviripo. Handitika. Aiwa, ndiri kuzvinzwa. Saka patichaburitsa chirongwa chenyichi tichaisa nhamba dzenyu handiti. Kuti kana paina ada kubatsira Comrade aiwa nhamba dzavo idzi taurai naye. Ndoziva kuti network inoita ichinetsa asi vanogona kuzongoita kukufonera. Saka bhutsu munopfeka size ani? Ndopfeka 7. Size 7. Saka tinopfekerana. Saka zvandichaita ndichasiya dzangu bhutsu handiti. Ndokusiyirai dzangu. Asi ndinombofamba nadzo kuti dzese dzisandinetse apa ndobayiwa. Ndasvika kumota ndosiyira amai venyu. Vozoya vachikupa ichi.
vachikupai bhutsidzo Aiwa, kuti muramuzo ndaona idzaita se dzatifambe fambe tinotenda komwe handitika tinotenda saka regai tidzokere tiburitse chirongwa chenyu toona kuti imi munoita se mungabatsirikane sei dai zvikadarazvo ei handitika upenyu pamwe unozotombofunga kuti beta kutodini kutofa zvako utodzoka manje mwari adaro muramba muchigwesha chete muri pano upenyu hunorema komwedzi ndizvo ndozvinzwisisa upenyu ere upenyu hunorema pika asaifunga kuti ndingambodano ndichide mukatose zvakaitika chitereti kako zvekuti mukatoona kuti pakatogare madzimai unene unotozwa kurwadziwa manje handizi asi yangu chendaa kuchitotyira manje chinhatso icho chokuti chingangodhirika saka yeyi zviri kurema aiwa mbijana handitika zviri kurema handiti aiwa pakanaka baba munini tatandara aiwa tinotenda handitika aiwa matinzwira tiri kuno kuchipinge zita rekuhondo makamaswa ri kunzi ndakangana kubvunza ndaizwi bomba mabhunu handitika sekunzwa kwamaita ndibaba mudiki Dickson asi kuhondo vainzi bomba mabhunu vakakwarirawo kuhondo yapera ndokudzoka hapana zvavakakwanisa kuita nekuti vakabva vanzi aiwa iwewe hazvikwanisi kuti uendere mberi kuti uende kuchipurisa kana kuchisoja nekuti wakuvara upenyu hwavo baba mudiki sekuona nekunzwa kwamaita tingati vari pamananzombe vanoda kuvabatsira nhamba taisapo network inonetsa mukatumirawo meseji munogona kuwabata tichaiswa zvakare nhamba dzamai vavo vavanga vachingoti vachitaura chiti amai vangu vakagara apa nekuti kwavanogara network inogona kunge ichiita zvinenge zviri nani munogona kuvabata zvakare kana matadza kubata vese vavo munogona kuti bata isusu kuno kuZim News Beat TV tinoziva mafambisiro atingaite mashoko kana chipo chamunenge mafunga dai varegai ndipe baba mudiki Dickson tiri kuno kuchipinge naproducer wangu Frank Wesere tinoti ngatisangane mune mamwe maprograms The Forgotten Veterans chirongwa chatinokupai zuva nezuva. For now it's bye bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe imanya dakabatesa ndichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe imanya dakabatesa ndichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori